chabvunduka panguva ino nyika yeZimbabwe panoonekwa kunzi President Idi Mnangagwa ally anozikamwa kunzi he is Masvingo Minister of State for Provincial Affairs and Devolution Ezra Chadzamira obuda achitaura mautterances asiya nyika yese iri puzzled, nyika yese ichivhunduka ichiti saka todii kana vanhu vachinge vachipiwa these threats and warnings. Zvanapita mashuwa mnangagwa panguva inoi. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tibidambo the newzimbabwe.com anoposta this picture amukona kudanira chinzi Mnangagwa ally hints kept 3 opponents within ZANU-PF first pegging once bill is finalized. Anoendambira achiti Masvingo Minister of State for Provincial Affairs and Devolution Ezra Chadzamira has put ZANU-PF members opposing Constitutional Amendment Bill number 3 on notice, saying they will regret it once the amendment process is wrapped up. Human developments and Blastoko Pangwa in a Chadzamira Shense. Vesa vari kuopposa, vesa vari muZANU-PF vari kuopposa the bill. Once richingonzi rafinaliziwa, they are going to be picked. They are going to face mamwe consequences achashamisa. Ari kuendera mberi achitaura achiti they are going to regret, vacharegreta the decision they made yekuopposa. Panguva ino kuchinokwa kunzi hazvina kumira zvakanaka. All ZANU-PF members vanokona kunzi they are opposed to the bill opuwa mawarnings vachinzi hameno zvamuchasanganikwa nazvo. Vataura pachikuru, we never know what are they attacks or is it firing or whatsoever it might be. But panguva inoi toma developments aripo panguva inoi. Panguva inoi tikatarisa the ruling party ZANU-PF, the leader who is opposing the bill is VP Kosano Chwenga. According to rumors, the information is circulated. People that are suspecting that after the bill is passed, VP Kosano Chwenga is going to be fired. Pangwa ine kurukona kwanzi VP Kosano Chwenga achonka kunzi he is the main target wa KEF3. Ndiye akaisirwa KEF3 to stop and avoid him from assuming power. Ina comment section medu za fungu aimot kudi pamsero pechitukwesha. Subscribe or like or turn on the bell icon.